Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira Radio 263 pari bado kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell kuti patinoramba tidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe. Vadikani, nyaya inoda kuzivisa vanhu vakawanda muno munyika yeZimbabwe inyaya yekuti ndatizamei kuchengetedza vana nepese patinogona napo nekuti kuwadzana kweextension tareceiver news dzevana 3 vakabiwa masikati machena avo mapurisa paari mubishi rekutsvaga vana avava asi havasati vawanika. Dakusiya muchiona vhidhiyo revabereki vevana vakabirwa vana kuwadzana extension. Nyika yashata iyi, ndatichengetedzei vana vedu nepese patinogona napo. Much love. Vana vanositambira pamumangwa mazuva ose vachingotamba vakadaro nekamusikana kepamba pedo. Saka nguva voisi rangu rakashosha. Vana vanositambira pamumangwa. Saka nguva dzakabuda vakoma vavo vakuenda kuchikoro vaipinda masikati zvekuma 2:11 ndonguva dzandakateera. Ndanga ndakangogara 10 minutes vana vabuda ndibva ndateera ndichida kupfekedza mudiki wacho bhutsu ane gore ne10. Ndo pandakati regai nditarise mwana ndimupfekedze bhutsu kwavanga vari vanga vasina bhutsu vese vangu vese. Saka pandakabuda ndichitotarisa kuti vana vari papi ndo pandakaona ndakatobvunza sisi wavo mwana wangu wandinaye kuti aisuka mapleti ndikati wamboonawo nani here. Ndobva atoti varipo pafuranda apa ndobva ndabuda ndobva ndatarisa pafuranda pavanotambira ndobva ndavashaya. Ndopandakapinda mugedhi namairei ndichitsvaga kuti ndichitovabvunza kuti mamboonawo mwana here. Vakati havana kwavanomboenda vanongotambira pafuranda ipapa vari padhuze. Ndopandakabva ndabuda ndobva ndamhanya patakishop yamai Mishi iri pamberi apo ndobva ndanovabvunza. Vavatonditi vana venyu havana kwavanotambira vanenge vari padhuze apa. Ndatombovaona havana 5 minutes vari pashedi apa, shedi iri paseri petakishop iyi vachitondoradza zvimavhu zvanga zviri pachitori ndovanga vachitozvitambisa manje manje. Saka kubvawo ipapo ndakabva ndatanga kudaidzira ndichitodeedza mazita avo ndichifamba muraini ndichidaidzira. Ndobva ndaendawo kuseri kune chikoro chiri paseri apa kwamudzidzisi ndichifungidzira kuti pamwe wangoteerawo vana vechikoro ndichitsvaga. Ndadzoka kukapaki ndotanga kuvhura mota ndichiti pamwe wangovhurawo vakapinda ndobva ndashaya. Ndakatoita 2 hours ndichivatsvaga ndisati ndaenda kupolisi. Ndazoenda kupolisi kunoripota pese pandaitsvaga pandandana mairei namama vepamba. Pandakaenda kupolisi ndobva ndangovatora phone number dzedu neadresi ndobva tadzoka ndobva tangokontinya nekutsvaga vachiti dzokerei munotsvaga kukapaki vanogona kunge nemumigodhi vanogona kunge vavhurawo vakapinda. Ndobva tatraya kutsvagawo mukapaki umu ndobva tatarisa migodhi yevanhu ndobva taona kuti yakakiwa yese. Ndopandakadzika kuzasi kuchirwisi chikuseri uko ndichitsvagawo ndikatenderera mupakiriji umu handina kuvaona vana kusvikira usiku kwasviba. Patakazoenda kupolisi ku2 manheru kunoripota taona kuti panapa hapana tanga tati tabatsirwa nacho iye munomu. Pandakaenda ku2 kusvikawo ku2 ndobva vatoro statement vatiti todzoka kuseni ndobva tadzokera kuseni ndobva tangovaudza ndopavazodzoka isabva tazodzokawo kunokumba. Ivo tazovaonawo masikati vakauya vakatora zvestatement vachitira makati pane zuro ngararadza kuti pakatangira zvinhu hatisi kunatsopanzwisisa. Vatorawo statement masikati. Kwatiri kumbofambawo tichibvunzirawo kuti vana vari pai tiri kungonzi vana vapenyu asi pane pavakavharirwa. Saka ndakutongokumbira munamato wenyu kuti ndichengeterewo vana vangu nemwana wokwanext vadiki. Vana vadiki, mudiki wangu ane gore ne10 mumwe wacho ane 3 years 11 months. Vana ava vakarumurana zvokuti mumwe wacho handimbotarisire kuti mwana anogona kuziva kuti ndiri kupi nekuti mwana akarumurirwa ane udiki hwakanyanya. Saka handizivi kuti vari pai. Aiwa ndo zviri pakati pedu tinotenda. Ini zita ndoitwa Tatenda Chiese.
ndiri bamukuru wevana vashaikwa. Uyezve ndina baba vacho nezuro tichienda kubasa. Then takapiwa report, I think somewhere around 1, but by then takangozikonza vana handisi kuvaona, so takazviteka lightly kuti asinzi ari masikati, otherwise vana vani pavari kutamba. Pataramba chingoti avaudze vatsvage pakati nzvimbo dzese dzataifungidzira kuti ndodzokwanisa kuwanikwa vana. Then kusvikira tatozoona kuti yava late hour vana vasati vawanika. Then that was around 5. Mai vana vachitaura kuti ano ndazoenda kupolice ku2 kukwadzana 2 years. Then nekuda kuti hatisiri paground taitoenda kuChipinge because of network problem, communication yaita ichikata. Saka takazongora patonga taisai kwakati vanhu vekuchecho vakazouya vakaedza kuti vabatsirana nawo kutsvaga. That late hour ndo patakatanga kumeka sure isusu vanga vachienda kuti azoshuwa vana vasiri paground. Then hatina kuzonorara kwatatichienda, takwanisa kungonosiya zvinhu zvataidelivhara nekudzoka manheru anaya tikasvika muno muHarare somewhere around pamba tasvika muaround 6. Then tasvika muaround 6 tambotenderawo tichitsvaga, ndobva tazoti no ngatidzokere kukwadzana 2 police tinonzwisa kuti kana vachiti vakaripota nyaya yacho iri kutorwa sei yapapi. Isusu patasvika pamboita makozi anga achiti kuno mwana wanikwa kwakati tikawanikwa kwakati, saka tabva futi papolisi tikati manye tinoona vana vari kunzi vawanikwa. Then titori munzira kuenda kunoona vanga vanzi vawanikwa patazodiscover kuti ano havasi vedu, ndobva tachiti ngatidzokere kupolisi kwatasiya vamwe. Isusu tasipinda muroad kusvika kupolisi tafonera vatatasiyako vakati tatobva papolisi tatodzokera kumba. Tikati polisi yacho yambotiwo kudii, ndobva ngoti tatorwa mastatement nemafotos ndo atasiya. Then isusu tichisvika papolisi chatanga kuti shungurudza ndechekuti number 1 nyaya yakaripotwa nezuro around 5. Reaction yepolisi haina kutiitira musha, because we were expecting kuti inyaya iri serious yekuti pari kushaikwa vana vanhu, haisi yechibage mombe kana mbudzi chekutonga kuti zvichawanikwa oro zvikasawanikwa ameno, but pari kutaura zvevana vekuti 1 year is not easy, 3 years is not easy, and vari 3 to make matters worse. Zvekuti we were expecting kuti polisi kanzwa macases akaita seiwayo inofanira kuita reaction iri fast. Vana vashaikwa vane 1 year hapagoni kupiwa ma-hours ekunzi titange taona pamwana ane 1 year, and especially mai vacho vachitaura kuti ndatsvaga inini ndashaiwa. Mubereki ukazona kuti ndatsvaga ndashaiwa atravela kuya kupolisi, that means agutsikana kuti vana vangu havasiri panzvimbo. Hapana action yatakanyatsoona paripotwa naamai kuma5 patazoenda tikavasiya variko kupolisi kwacho. Isusu tazodzokera papolisi takasitosikota kubvunza nyaya yaripotwa nevakadzi vaya what is the next step, takuenda papi? Tikanzi nyaya enda kucrime office. Tasvika kucrime office bepa ratsvagwa rauya apa. Saka tiri kubva panapa zvamaona bepa rekuti pakashaikwa vanhu, chiri kuzoenda panext chacho chii? Pakutanga kutorwa rimwe statement nyowani, but time yese tichitora namastatement ma-hours achifamba, zvinokwanisa kupa mukana munhu akatora vana wekunge achitotravela achiendage pachazoda kuti polisi ichitange kureacta. Hapana ane ruzivo rwekuti mwana watiri kuda kuzoreacta after 3 hours tiri kunotangira papi, zvichafamba sei. So that response yapiwa nepolisi inini personally haina kundiitira zvakanaka. Ndakungozvitaura just in case of next time kuti pakashaikwa munhu panofanirwa kuva nereaction inoratidza kuti uyu munhu ashaikwa, ende pari kukosheswa life yemunhu, especially ma-ages iwayo. Zvinotibatsira kuti kana mwana achiri muarea polisi ikaudzwa inofanira kuresponda zvekuti hakwanise kubuda muarea kuenda kune imwe nzvimbo, kana kuchinzi kuriswa mablocks whatever way inokwanisa kuti munhu achengetedzwe akwanise kuwanikwa muarea ichiri padhuze. Ini mukufungidzira kwangu nofungidzira ndo zvaifanira kuchiita zvichiitwa, but reaction yaitwa nepolisi kana iriyo yavanoita pamacases ekushaikwa kwevanhu it's not right. Personal haina kundifadza. Right, Banguru, imi semhuri mune matana matora here so far pange kumbofambira kumbobvunzirawo kungava kumakereke kana kupi, pane zvamati mamboita here so far? Right, kubvira nezuro kune umwe akafonerwa achinzi akapawo yekuti ndaona vana vapenyu vachauya mangwana.
kureva nhasi, but I'm confirming kuti chikunyepa because hatina vana as you are speaking. Vamwe vari kutiwa vana vapenyu, my information acho akangowanda but ese ari kuti vana vapenyu. But nemaremerwo atete takaita, inini personal ndichifunza kuti kana mweya watomboona kuti mwana uyo mupenyu, unofanira kutibatsira kakare kuti mupenyu ari pakati, just go pakati, ndipo pane mwana mupenyu. Saka as of now kuti inini personal ndikwanise kushanda ne whatever my results abva mumaprofita, andina result yandati ndakwanisa kuti kusenza nayo, though kuri kubuda ma positive results. Right. Queen side mimi ndimasha wangani? 2. Vesa komana? Yes. All right. Pakanaka mkuru. Okay.